We want to learn about sketching, kuskecha. We want to know kuti sketching chi. Saka kana tichisketcha, we are representing information on a sketch. Kureva kuti we are taking like graph ratapiwa, tobva tariisa parafu paper kwedu, we do a quick sketch. Sadangokuratidzai kuti how do you do that quick sketch. Then manje kuitira kuti patinozoenda kunozviitira pagraph paper, tinenge tatova nerough idea kuti tiri kutsvagei. Understand? Saka in order for us to do our sketch, we consider the equation we are given, y is equal to 3 minus 2x, ndio equation yatapiwa. Saka equation iyi yatapiwa inoi, tikuda kuiexpressa in the form y is equals to mx plus c, kureva kuti tichangoinyora yakati y is equal to minus 2x plus 3, like that. Then tanyora yakadaro, totora information panapa, gradient is equal to minus 2. Toona zvakare kuti c yedu is equal to 3. Ndio information yatiri kuda. Then panapa tobva taisa ka table of values panapa kadiki. Ka table of values aka kanenge kaine anonzi ma intercepts. Saka kachiti intercepts, tichatarisa the y intercept. Saka chinonzi y intercept is the point where x is equal to 0. Do y intercept. Chinonzi x intercept is the point where y is equal to 0. Saka we only need 2 points. 2 points is enough to sketch a graph, especially a straight line graph. Saka tane 2 points zedu 0 na 0. Takuda kuziva kuti y ndiani kana x ari 0, uye kuti x ndiani kana y ari 0. Saka of course we are taking y is equals to minus 2x plus 3 to replace x none na 0, y inge equal to 3. Saka panapa tonyora 3. Katora y is equals to minus 2x plus 3, tika replace y na 0, 0 is equals to minus 2x plus 3. This means panapa tichati minus 2x and yoya kuno. So 2x is equal to 3. We divide both sides. We see that x inge equal to 3 over 2. Saka panapa pana 3 over 2. But isusu hatisikuda ma uya. We do not want to deal with ma fractions. Saka kana paine iri kubuda iri fraction, the best thing to do panapa kuwedzera another point. Saka point yatikuda kuwedzera panapa ndeyani? Kotikati when y is 1, x anenge ari ani, yes, kana y ari 1, x anenge ari ani. Sateta kuti 1 panapa is equal to minus 2x plus 3, kureva kuti tikaendesa minus 2x kuno inosvika iri 2x is equal to 3, 1 ikaenda kunosvika iri minus 1, saka 2x is equal to 2, kureva kuti x is equal to 1, kuchisa 1 panapa. So the 2 points we are going to be working with ndi 0, 3 na 1, 1. To avoid this, this will be a x-intercept. Nepamusana pekuti we have a fraction. So information yatiri kuda ndeishi. We have our gradient, which is not so much important here. Chakanyanya kukosha panapa, our y-intercept, then our small table of values. Then toya panapa toda iso y, x, then to plot our 2 points. Kana x ari 0, y anenge ari chi, y anenge ari 3. 3 panapa. Toisa chi ka point kedu. Ko kana x ari 1, y anenge ari 1. Toisa futi chi, saka y anenge ari 1 panapa. Zviri kusangana apa. Toisa ka point kedu. Then we draw a straight line inojoinidza these 2 points. Like this. Pardon me. Like this. Saka this is what we are going to get. Ndiyo idea ye graph redu. Chiro mukadzokera ku graph, you are going to see kuti zvata sketch apo ndo mabudiro aita graph redu. So let us go back to the graph.
As you can see panapa ndo mabudiro aita our own graph like that. Saka ndokukosha kwakaita sketch